zvameza maybe DJ Clint. aiwa zvese bo nhasi mukusekerera Handanakirwa unomboswera kuti chii? eh Gore rinoranza ndobata 30 dhombi inoswera. First time ndobata 30 dhombi. Ndotorema kumabhurura atori kana foreign yacho yoti hatomboti gaya mangu tatombotsana kana uno areas. Mamwe asi atokopesa madhene vatoflya kana area lonso yacho but atomboti gaya but atoni gara atombokoma kana kuno kuZimbabwe kuno. Panagona kuti yakana pakati peusiku vanenge yakabira vatogocha kana pakati peusiku vatofly. Zvinozotori pavaonza ndogaya kuita sevo. hati makaja handaka kujamba ipakfc kasa marangarirwa navamwe sistren yekuchando vaita bho shamwari madza zvekuchanda sistre nangu ikuchanda hanzi makashaya kfc vaita bho kana kfc yacho handofanga kukopoka pamwe ka1 ndingirikinzi uzaendi kutogaya papa papa pa 30 dhombi ka 10 dhombi 10 dhombi ndogona kuita sei kumbokopa top to dawe yoti nogona kutogaya ndatodona from airs kwendinobva nangoti kana kuti grosimbi ndongobhaizwa kana ka-kfc kana ke 7 dhombi hapozi kuteni kakune madhoni family first andoiziva apa ndasipakwa andasipakwa handinyeberi yekuchandwa mwari ngave nemi pemunowana ngapawedzerwe yamani handinyeberei yemandipe ngaiwande kwamuri ikoko esa ndafara evise bricks thank you DJ Clint.